Rakava buno risifemberi. Whoever could have guessed it? NaClaudius M. Matsikiti. Chitsauko 2. Kwayedza, zuva ratobuda, Maingeni akaita zvokupatika achibva muhope. Akaringa-ringa, akarangarira kuti ainge ari mumba make. Hana yake yakarova paakaona zvitunha zvavana vake zviviri zvakangoti kunguru pazvakasiiwa zviri pasina auya. Akanyaradzwa nekuona mumwe mwana mupenyu ari mugudza rimwe chete naye. Akamuyamwisazve asina kuchemera mukaka. Nzara ndiyo yainge yokurukura naye, nyota yomuvaraidza. Marwadzo namaneto zvokusununguka zvakamunyengetedza kuti asamuka, akaramba arere. Mangwanani-ngwanani iwaya shoko ramashura aya rakasvitswa naVaMuchazvidii kuna Gorerenhamo, murume waMaingeni. VaMuchazvidii vakanodzivirira VaGorerenhamo mumba yavo yokurara vasati vamuka kuenda kudare kune vamwe. Panguva yakauya kuzomutswa VaGorerenhamo naVaMuchazvidii, ndiyo nguva iyo Maingeni ainge akachatsimbirirwa nehope zvekuti hapana chaakanzwa. Naiyewo Gorerenhamo haana kunge anzwa zvose zvokutiza kwainge kwaitwa namadzimai aya usiku hwapfuura. Kunyangwe kupopoterwa kwaiitwa Maingeni naVaMuchazvidii haana kukunzwa sezvo ainge akabatwa nadzo hope dzamaneto okuswerosimudzana namatanda uye nehuni zvekugadzirira murwere. VaMuchazvidii vapedza kumutsana naVaGorerenhamo, vakavakumbira kuti vaende kunze kwemusha kusina vanhu vainzwa zvavaitaura. Vakaenda. Nyakudirwa, vakadaro VaMuchazvidii. Ndati ndikuudzireiwo kuno kusina anonzwa. Kumba kwenyu uku hakuna chakanaka shava. Maingeni mupenyu here mukweguru? Akabvunza Gorerenhamo otya. Maingeni ndambomusiya zvangu ari mupenyu, handina kuzodzokerako, vakadaro VaMuchazvidii. Ko, makamusiya oga zvaita sei imi murimi vanyamukuta vake? Vakashamisika VaGorerenhamo. Nyakudirwa, chimbomirai ndikuudze zvandakushevedzerai kuno. Mumba menyu imomo muri kutyisa kugara kana kupindamo izvozvi. Handiti vamwe vose vandaiva navo vana Matifunga vakamutiza vachindisiya ndiri ndega. Vakamutiza zvaita sei? VaMuchazvidii. Nyakudirwa, hazvitaurwe, mudzimai wenyu Maingeni akazvara mashura chaiwo anoyera. Akazvara manyatatu, mumwe wacho wekupedzisira akatanga kubuda namakumbo ndokupedzisira nemusoro. Hatisakambozvioni izvi. Kunyangwe kumbozvinzwawo zvedu hezvi tachembera kudai. Mamwe madzimai abva atiza shura rakadai iri, ini ndakambosara ndiri musavanyamukuta. Asi zvaiitwa nevana ivava vacheche vachangozvarwa ndizvo zvaityisa. Vana vachangozvarwa ndokutanga kugwesha nedumbu vachitenderera imba yose. Makambozviona kupi? Vana vasina kusungwa rukuvhute vaiita izvozvo. Zvino ini maiti ndaizoregawo here kupatiza pakadaro? Waipamira. Ayewa, ini ndiyo yakava nguva yangu yekupedzisira kumuona, nazvino ndiri kutya kudzokerako. Iko zvino ndotonoudza vakuru venzanga nezveshura iri. Harizi rokunyararira nokuti vamwe vose vandaiva navo votozviziva. Ndikanyarara ndinourayiwa, zvino handifire shura renyu ka ini, ndaenda ini. Vakabva vamhanya vakananga kuna VaWarikandwa. VaGorerenhamo vakasara vakangotipo dzi sokunge vainge vamera midzi. Murume akapererwa namazano ose. Vakashaya nemumwe zvake wokuti vabvunze zvekuita. Kudai vainge vari muchivanze chavo kuda zvimwe vakaziva chokuita, zvino vaiva kunze kwemusha. Kuti vaende kunopinda mumba maiva navadzimai vavo, iye ari muzvere zvaiyera uye zvaisabvumidzwa zvachose netsika yapasichigare. Murume aitozobvumidzwa chete kupinda mumba mune muzvere kana kwapera mazuva manomwe mwana atodonha rukuvhute uye mumba macho matogadzirwa nokudzurwa nemishonga. Zvino izvi zvainge zvisati zvasvika pakuti zviitwe. Madzimai aingomhanyidzana kunoudzawo vamwe vavo nezvemashura aya sokunzwa kwavainge vaita. Vamwe ndevaizobva vawedzera pane zvavainge vanzwa. Vamwe ndovakazopedzisira voti vana ava vaiva nemisoro mitatu mitatu. Vamwe ndovaingodongorera kumba kwagore renhamo vari kudzimba dzavo kuti kuda vangaone mashura aya achibuda panze oga achizvifambira. Asi havana chavakaona sezvo mukova wainge wakapfigwa. Vaitya kuendako kunozvionera sezvo vamwe vainge vakutiza uye vaitya kuzobvunzwa kuti vave zvapupu nezvinhu zvavasingazive. Shoko reshura iri rakasvitswa kuvakuru venzanga. VaWarikandwa vakabva variendesawo kun'anga yenzanga yainzi Gurameno. Kareko n'anga dzaiva namasimba kwazvo nokuti ndidzo dzaipa mazano nekuyambira vanhu pane zvingakuvadza. Gurameno akanzwa nezveshura iri akati, Matoita makurumidza kuzoreva, shura iri harizi rekunonokera. Munzanga muno maitika shura ramashura, uku kuyera kunoyeresesa. Izvi hazvibvumirwe kuti zviitike zvigoregwa zvakadaro. Kudai anga ari mapatya, haiwa taiti kufa kwavanhu kwaipetwa ruviri. Zvino izvi zvanyamatatu zvotoreva kuti vanhu vofa zvinopetwa ruviri rwuya kaviri. Chitokurumidzai kuti munouraya vana vose ava vari vatatu vasati vawanziridza rufu. Nguva yavari vapenyu kudai ndiko kureba kwenguva ichange ichingofa vanhu vatatu vatatu panguva imwe chete. Asi mongongwarira zvikuru, mumba macho hamuchangopindwa pindwa nhando kwete. Madzimai akatiza aya akatoita kudai vangosvikwa nemweya wamashura iwaya ndivo vaitanga kufa, kutevera mhuri dzavo. Kudai vakaramba varimo vaizongobata uya wokutanga kubuda namakumbo, vangadai vasisipo izvozvi vafa kare. Zvino zvondoita iye zvino kuti ndochigadzira nyamukuta ava zvakasimba nemishonga kuti vasakuvadzwe. Voenda vonotora vana ava vose vovatakurira mugate vonovakanda mudziva riya ramakarwe muna Save. Kana movabata vana vacho munotovabata namashizha omupembere kwazvo kuti vasambogunzva nyama yenyu. Asi kana amai vacho vari ivo vanenge vabvuma, munovaudza vokanda vana vacho muhari iyi yegate. Mobva mangoivhara zvakasimba zvokuti mashura aya haasvetuke akabuda. Zvino motakura monokanda mudziva muna Save. Nyaya iyi inofanirwa kusvitswa kwamambo nokukurumidza. Kana vanhu vangodzoka kunorasira vana ava mudziva, kwava kuchitoronga rwendo rwokwamambo. Iwo madzimai akanga arimo zvichiitika izvi anofanira kuenda ose onopira mambo zvakakwana. Vanoperekedzwa nemi vakuru venzanga. Mambo anokuudzai zvatingaite nezvemuzvere wacho pamwe chete nemurume wake. Vanhu ivava vanhu vakaipa kwazvo vasingafaniri kugara navamwe muno munyika. Vane gona rakaipa kwazvo rinoda kunyangira vanhu richiuya nekushura kwakadai. Zvino hazviitiki paneni gurameno. Ndakagara ndazviona kuti muno munzanga tigere nezvakakomba. Hezvi nhasi zvabuda zvega pachena. Kubva nhasi moona kuti marega kusvika pedyo navo. Kana mukangokwazisana navo muchiita zvekubatana maoko zvava zvenyu izvo. Kana mada kuvakwazisa munongokwazisa nemuromo chete. Anenge oda kuvakwazisa achiita zvokuvabata maoko otouya ndimupe mushonga wokuti asakuvadzwe negona ravainaro. Kana zvisizvo zvokuti akuvadzwa kureva kuti ane gona rinofanana neravo. Imi vanyamukuta, Ndimi munobvumirwa chete kupinda mumba umu. Ndimi mega munofanirwa kunoburitsa mashura aya mupedze nawo sezvo murimi makatanga nawo, akadaro Gurameno. Ko nhai vachiremba, ko zvandaiva navaMatifunga vari pano ava namamwe madzimai ose aya zvadii kuti tinopindamo tose tibatsirane? Vakabvunza vaMuchazvidii. Ah ah, mamwe ose madzimai akakanukirana pamwe chete kuratidza kuramba. Gurameno akati, Vanyamukuta ndiani pakati penyu mose? Ndini, vakapindura vaMuchazvidii vakabva vati, Asi takatanga kuona shura iri tiri tose. Pano handidi zvenharo, handidi kuti tipedze sevanhu vakawanda. Zviri nani kufe munhu mumwe chete pane vakawanda. Handiti vamwe vainge vangoperekedza chete here? Saka harizi basa ravo. Ava vamwe vanongokuperekedzai vozosara kunze kwechivanze. Imi ndimi munonopinda mumba macho moburitsa mashura aya sezvandakurayirai kare. Gate racho munototakurazve mega, hariravanwe munzira. Uye vamwe vanofanira kufamba vari nechekure kuti vasafeme mweya yevana ivava. Kunyangwe vana vacho ava vakachema zvakadii, musavhure kuona kana kuratidza vanhu. Kana mukangoratidzana chete hapana mumwe wenyu anodzoka. Kana mukadzoka munoita mapofu chete pasina nguvai. Mushonga uyu mozora kumeso namaoko imi vanyamukuta vachanopinda mumba macho. Imi voruzhinji mongozora kumeso chete sezvo musiri kunosimudza vana vacho. Kumeso munongoitira kuti paya pamunenge muchitevera muri shure musagarwe nemweya unouraya wavana ava. Ndanga ndakanganwa chimwe chinhu chikuru kwazvo. Kana mokanda gate riya rine vana ava mudziva, munokanda makatsinzinya. Kana mukasvinura hameno zvenyu. Kana manzwa kuti tyobwi gate riya rawira mumvura, mongochitendeuka makatsinzinya mobva mangofuratira zvachose. Musatombocheuka zvenyu kunyange zvodii zvazvo kusvika matosvika munzanga. Munzira mose musambokwazisana nomunhu kusvika matogeza maoko enyu madzoka. Mushonga wacho wekugezesa maoko ndiwo uyu. Kana mapedza kugeza maoko ndipo zvino pamunozotanga kutaura navanhu uye kukwazisana navanhu. Ndizvozvo chiendai munoita saizvozvo. Imi vakuru venzanga moona kuti zvose izvi zvaitwa here muchiona. Kana mukazviregera hameno zvenyu munopera kufa, akadaro Gurameno. Vanhu vakabvapo vatungamidza VaMuchazvidii kuenda kumba kwaMaingeni. Hapana aitaura nomumwe. VaMuchazvidii vaingofamba vachinguruma nzira yose zvainyatsonzwika chaizvo. Asi vanhu vaingoziva kuti vainge vasingafariri kunopinda mumba muya sokutumwa kwavainge vaitwa naGurameno. Vamwe vanhu vose vemunzanga vainge vakangotarisa vari padzimba dzavo zvaiitika pavaiona mudungwe wavanhu waibva paGurameno. Vava kusvika muchivanze chomusha waGorerenhamo, VaMuchazvidii vakatanga kudzosa nhanho. Vamwewo vose vakabva vatonyanya kudzosa nhanho kuti vanyamukuta ava vagoramba vari ivo vari mberi. Vava pakatangira chivanze, vamwe vose vakabva vangomira. VaMuchazvidii ndokukanda nhanho dzinenge gumi ndokumira vocheuka vanhu. Vanhu vaya vakavananira namaoko kuti vaende. Vakafamba dzimwe nhanho mbiri ndokudzoka vofambisa vakananga vanhu vaya. Vasvika vakataura nekazevezevo voti, Ndapota, mumwe wenyu ngaanonditorera gate rangu kumba. Hapana akabvuma. Mukuru wenzanga akavaudza kuti vaende kunotora voga sezvo zvaitoda ivo kunosarudza gate ravaida kuti rishandisirwe basa iri. Vakazviendera munhu wose akangovatarisa. Vaingonhenhaira semhou yarasa mwana wayo. Kuvanhu vose vaiva padzimba dzavo hapana akauya sezvo painge pasina avakoka. Kunyangwe naGorerenhamo akaramba ariko kudare sezvo painge pasina ainge amuti auye. Aiona zvaiitika izvi ariko kudare. Hana yake yairova, ainge akasuwa kwazvo. Muchazvidii akanouya negate rake iri chinyararire. Akasvikopfuura nepana vanhu vaya asina wainge ataura naye. Akananga kumba kwaMaingeni kuya moyo uchingotya. Vakamirazve vasati vasvika ndokucheuka vanhu vaya. Vanhu vaya Ndokuvananira noruoko kuti vapinde vaite basa ripere. Vakavavarira kusvika pamusuwo. Vakasvika vakagadzika gate riya pasi ndokushevedzera kuti, Gogogoi maingeni, vakadaro nezwi riri pasi pasi. Vakadavirwa. Vakazarura musuwo ndokubva vauvhara pakare vodududza nokutya. Vakacheukazve vanhu, vanhu ndokuvananirazve namaoko kuti vapinde. Vakapinda zvishoma shoma vachitya. Vakadzoreredza musuwo chete asi wakasara wakashama ndokuti, Maingeni, ndatumwa navakuru venzanga. Izvozvi panze apa pakazara navakuru ava. Vana vako vose vanofanirwa kuurayiwa. Zvanzi iwe pachako tora vana vako ava vose vari vatatu uvaise mugate umu. Ini ndichazotakura gate irori riine vana vako ndonovakanda mudziva raSave rine makarwe riya vobva vafiramo. Ndinoperekedzwa navanhu vose vari panze apa. Kana wavaisa wobva wakwidibira nechipfuko chako icho. Havazobvumidzwazve kuvhurwa kana kuonekwa munzira kusvika vakandwa mudziva. Iwe kana uchida upenyu hwako chikasika kukanda vana vako mugate umu izvozvi. Zvanzi iwe ndiwe unofanira kuzviisira vana vako mugate umu. Chiita izvozvi kurumidza. Vakadaro VaMuchazvidii. Kuvaisa ndinoisa zvangu asi pavana vose vari vatatu hapachina mupenyu vose vafa. Ndipei zvangu gate racho ndivaise ndichagovadii ivo vatova zvitunha, akadaro Maingena achimuka paaiva ari. Akasvitswa gate riya naVaMuchazvidii avo vakabva vanotsigira gonhi kuti risavhurike kuitira kuti vaiva panze vasazoona zvaiitika mukati. Maingeni akatanga kututira zvitunha zvavana vaya zviri zvaiva pachena ndokuchizofuratira VaMuchazvidii oisa magondya nomupfudze uya pamusoro. Akatora pfuko yake huru ndokugadzika pamusoro ovapa. VaMuchazvidii vakabibidza gate riya vakanzwa kuti chokwadi rairemererawo. Vakazarura musuwo ndivo havo tande kuna Save vasina kumboudza vamwe kuti vatevere. Vamwewo vaya vakangotevera vari zvinhambwe zvishoma. Vaitya kuenda nemweya yevana ava sezvainge zvarehwa naGurameno. VaMuchazvidii vakanekaira naro gate ravo. Havana kumbozorora munzira kwete sezvo paisava newaivatura kana kuvazorodza nokuvatakurira. VaMuchazvidii vakasvika padziva guru kwazvo romuna Save. Vakanomira pamahombekombe aro ndokutura gate riya vobatira mumaoko. Vakatsinzinya ndokurikanda. Parakati gubvu mumvura, mvura yarakachapura yakavarova kumeso sokunge varohwa negudza. Vakavhunduka ndokutendeuka vakatsinzinya vachiridza mhere. Vakatanga kutiza vachingoridza mhere vakananga kune vamwe vavo vainge vasara vakamira kure. Vanhuwo vaya vakati harumirirwe kwete, ndiyewo ware kutiza zvaiitwa naVaMuchazvidii. Hapana akagona kumirira mumwe. Varume ndivo vaiva mberi sezvo vari ivo vainge vakazivira zvokumhanya izvi. Vakadzi ndivo vaitevera. VaMatifunga ndivo vainge vakasiya mamwe madzimai ose nokure. VaMuchazvidii vakaona kuti votizwa vakatobva vanyanya kutya ndokuwedzera mhere yavo sokunge munhu ava kutobatwa nezibukanana kana kuti zigara. Kwavari vakafunga kuti vanhu ava vainge vaona zigara rainge roda kuvakakatira mumvura pavakakanda gate. Mhere yakaridzwa naVaMuchazvidii iyi yaiwedzera kutya kuvanhu vaya vaiva mberi sezvo vainge vaudzwa kuti vasacheuka kana kutaura nomunhu pakudzoka. Saka mumwe wavo aingonzwa sokunge aiteverwa nezvikara zvakawanda sezvo pasina aicheuka kuti aone zvaitevera. Zvaingova mupfungwa dzavo chete. Varume vaisvetuka makwenzi semhara uchibva waona mhapa kubhururuka mudenga samapapiro egondo. Kumadzimai waiona nhembe naidzowo dzopepereka nemhepo yomutizo wavo. Ukuwo, VaMuchazvidii vakambodzoserwa shure nokupunzika kwavakaita ndokubva vasvuuka mabvi ose, asi ivo havana kuzvinzwa. Vakabatwa namatandira emiti ndiye pasi rururuzhi. Vakafunga kuti vabatwa nechikara chiya ndokuitetsura mhere. Maiwee ndofa kani nhai vanhu wee! Vakamuka ndokutanga kutizazve vachitevera vamwe. Ukuwo, VaMuchazvidii vakambodzoserwa shure nekupunzika kwavakaita ndokubva vasvuuka mabvi ose asi ivo havana kuzvinzwa. Vakabatwa namatandira emiti ndiye pasi rururuzhi. Vakafunga kuti vabatwa nechikara chiya ndokuitetsura mhere. Maiwee ndofa kani nhai vanhu wee! Vakamuka ndokutanga kutizazve vachitevera vamwe. Vaya vaiva pamberi vachingunoti mumusha kana kuti mudzanga pindikiti vachimhanya. Zvakavhundutsa vaya vainge vasaramo vasina kuziva zvaitizwa. Voruzhinji vachizonzwa mhere yavaMuchazvidii avo vaiva shure kwavose, vamwe ndevakapinda mudzimba dzavo vobatira mapfumo, matemo nemiseve netsvimbo mumaoko vomirira kurwisana nechaidzingirira vanhu ichi. Madzimai navana ndivo vakafanozvipfigira mudzimba vodongorerana pamaburi edzimba kuti vaone chikara kana zibukanana racho. Madzimai ose aingosvikopunzikira pasi muchivanze painge pasvikomira varume vaya vokutanga kusvika. Hapana akaenda pavari sezvo maziso omunhu wose aiva kuna VaMuchazvidii avo vaingoridza mhere yavo asi vanzwazve nokuneta kukuru kwazvo. VaMuchazvidii vakangosvikoti pasi puu ndiye zii vakadaro. Vanhu hapana chavakaona chaitizwa navanhu. Vakangofunga kuti kuda chinhu chacho chazodzokera kumashure chaona kuti chosvika kumisha kuna vanhu. Madzimai akazoita chipatapata kuitira usvusvu madzimai ose aya ainge otakwaira. Vanhu vose ndokuchitanga kudzosera zvombo mudzimba dzavo zvavainge vatora kuitira kurwisa chikara chavaisaona. Madzimai ose aya akanwiswa usvusvu ndokubva vabepura. Kunyange nevarume vainge vari kudare vakauyawo kuzoona zvainge zvaitika. Vaya vokutiza vachibvunzwa kuti vainge vaonei, vose vaingoti, Bvunzai VaMuchazvidii. Kunyangwe naVaWarikandwa mukuru wenzanga, naiyewo ainge otonyara nekusaziva chainge atizawo. Naivo vakatoti VaMuchazvidii vataure zvavakanga varidza mhere ivo kuti vagoti hapana chavainge vaona zvikavanyadza. Sezvo vaiva voga kudziva kuya vakabva vati, Pandangosvika chete padziva, mudziva muya mabva mabuda zinyoka rine musoro unenge wemunhu riri pedyo nokumahombekombe. Pandangokanda gate riya murwizi, iro rabva randipfachurira mvura kumeso. Pandatendeuka ndichibva ndasvinura, ndawana mumvuri wacho uchindivinga. Ndipo pandaridza mhere ndichitiza. Pandakaona vamwe vonditiza ndipo pandatambudzika zvikuru nekuti ndabva ndatoona kuti pangu papera. Vanhu havana tsitsi chokwadi. Ini handichafa ndakaitirazve munhu unyamukuta. Chokwadi, rakava buno risifemberi, vakapedzisira vodaro VaMuchazvidii. Vaya vainge vaenda kuna Save vakazogeza maoko avo nomushonga uya wavainge vapiwa naGurameno. Ndatenda nekuteerera kwenyu.